Pamusoro wevatereri tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzevatema. Muchirongwa chanhasi toda kukurukura kuti ko tingashandisa kalenda ripi pachivanhu. Vazhinji vakanga vari kundibvunza kuti zvamatipa makalenda anosvika 3, kalenda rechirungu ratingati Gregorian calendar, ndobva rakupai kalenda revanotarisa kufamba kwemwedzi asi vachishandisa zvekare Gregorian calendar. Ndobva tazotaura 13 month calendar rechivanhu ratinoti iri rakasiyiwa pakasvika varungu kana kuti pakapinda varungu munyika muno vachiva neGregorian calendar ratinoti kalenda rechirungu. Takabva tasiya 13 months calendar takutanga kalenda rechirungu. Saka totarisa here kufamba kwemwedzi asi tichishandisa Gregorian calendar, asi tichitarisa kufamba kwemwedzi kati tinongotevedza Gregorian calendar mafambiro arinongoita kuti 1 November to 30 November ndinova mbudzi yedu. Kana kuti todzokera kumashure tunotanga kunoshandisa kalenda rine mwedzi 13, tingashandisa zvipi? Ini maonero angu hazvichakwanisiki kuti tidzokere kunoshandisa kalenda rine mwedzi 13. Ndinoona sekuti ipapo pangatinetsa takapapfuura nokuti Gregorian calendar ramukati medu. Zvino tine Gregorian calendar mukati medu, tingarishandisa sei? Ini zvangu ndinoona sekuti vanoti iko zvino vari mumwedzi wambudzi havana kuipa, vanenge vari pedyo nechivanhu chedu. Vanoti mwedzi wambudzi wavo unotanga musi wa15 October kusvika musi wa13 November panogara mwedzi panotarisirwa kugara mwedzi musi wa13 November. Vanhu ivavo ndinenge ndichiti vanenge vari pedyo nechivanhu chedu. Asi chinonetsa pakushandisa kalenda iri ndechekuti vazhinji vanozongotarisa kufamba kwemwedzi wambudzi chete November, asi zvimwe zvese vanobva vadzoka zvekare kuGregorian calendar kana kuti kukalenda rinoita nezvechirungu, kati kalenda rechirungu. Saka ipapo ndo pane dambudziko revanhu vanoshandisa kufamba kwemwedzi vachitarisa November, nokuti kana vanhu vachitarisa kufamba kwemwedzi tiri kuti November kana tumbudzi yakatanga musi wa15 October ichipera musi wa13 November. December zvita yozotangawo musi wa14 November ichipera musi wa12 December panotarisirwa kugara mwedzi, zvichireva kuti 13 December inenge ichifanira kuve iri 1 January yevanhu vanenge vachitarisa kufamba kwemwedzi. Asi izvi hazvionekwi zvichiitika. Vanhu ivava hativaoni vachitevedza kalenda irori. Kana vachinge vangosvika pakuti mbudzi yapera, pavanoti mbudzi yavo yapera musi wa13 November, vanobva vasiyana nekalenda rekufamba kwemwedzi vodzoka zvekare kukalenda rechirungu. Vanoonekwa zvekare vachipemberera gore idzva musi wa1 January wekalenda rechirungu, vasingapembereri musi wa13 December, nokuti gore ravo idzva rinenge richifanira kutanga musi wa13 December takatarisana nekalenda rechirungu. Saka ndiro dambudziko randakaona riri pakutevedza kufamba kwemwedzi. Vanhu vanozongobata mwedzi mumwe chete wa November, asi pazvinhu zvakawanda zvese zvinoitika izvi zvaipembererwa kare zvegore dzva hativaoni vakushandisa kufamba kwemwedzi, vanobva vadzoka zvekare kukalenda rechirungu. Chimwezve chinoita kuti ine hangu ndishandise kalenda rechirungu ndechekuti ndakatenda kuti apa chivanhu chedu chakabva chakangokanganiswa patakangobvisirwa mwedzi yedu 13. Ndakabva ndatenda kuti apa varungu vakabva vatikunda. Umwezve chinoita kuti ini ndishandise kalenda rechirungu ratingati isu Gregorian calendar ndechekuti madzishe edu haachashandisi kufamba kwemwedzi kana vachinge vachiita zvechivanhu kumamisha. Vakushandisa Gregorian calendar, vanongoti November yavo iri pana 1 November kusvika musi wa13 November. Pamazuva iwawo havadi kukuona uchiita zvechivanhu, havadi kukuona uchibika doro, havadi kukuona uchirova makuva. Saka haugoni kuti uende mune rimwe zuva rakafanana sekuti 17 November uroti isu chivanhu chedu chotaridza kuti November yakapera kare, iko zvino tatova muna December. Vanokudza kuti munyika yangu hazviiti. Hatidi n'anga dzinopinda mukati memisha musi wa1 November kusvika musi wa13 November, vanenge vasingadi izvozvo. Saka takatokundwa kare ipapo.
nokuti chero madzishe edu akuteverera Gregorian calendar. Ndipo pavanoti izvi hatiti hautizi mukumbo haudini, vanenge vachera 1 November to 30 November. Saka ndakaona kuti zvine confusion kuti ungada kunobetsera munhu muna November uchiti iwe mbudzi yakatopera kubva pana 15 October kusvika musi wa 13 November mbudzi yakatopera kuti saka musi wa 16 November ndokwanisa kunobetsera munhu kumaruwa. Madzishe mazhinji haazvigamuchiri izvozvo. Saka ndakamona zviri nani kuti tingopinda mukalenda iroro rechirungu tingorishandisa. Asi chinodiwa hachisi chokungosvika mukati mematare wototi gore rino ndikushandisa Gregorian calendar, gore rinouya wototi aiwa ndikushandisa kufamba kwemwedzi. Ndo zvinodiwa kazhinji, haisi nhaurwa yokungosvika kuti mwedzi uno woita sekujuma vadzimu. Taura nhaurwa yako zvinge zvine gwara kuti ini tikufambisa matare enyu vanasekuru takadai. Kana mwedzi wasvika mukalenda rechirungu pakati nepakati, ndo mwedzi wandinokutsaurirai kuti musvisewo zvichemo zvedu zvimwe kuna Nyadenga, mugodzoka zvekare nemakomborero nemaropafadzo akakura kumhuri dzenyu nemwere dzenyu nevazukuru venyu makubva kuna Nyadenga. Tinoda kutarisa kuti ko iwo matare aimbovharwa sei munguva dzapfuura, matare aivhurwa sei munguva dzapfuura. Zvichiri kuitwa here mazuva ano kana kuti hazvichaitwi? Ndinoona sekuti inhaurwa yatofanira kunge tichitarisa kuti kana waita kalenda raunozvitsaurira kuti ndo randenge ndichishanda naro, kana riri rechirungu, kana riri rechirungu asi rini kuda kushandisa kufamba kwemwedzi, unozvifambisa sei kana wakunovhara matare? Haisiri nhaurwa yongomuka matare akavharwa nototi tiri mumwedzi wambudzi, wototi nhasi matare tavhura nokuti mbudzi yapera. Tinozvifambisa sei? Neimwe nhaurwa yatoda kuti titaure mushure mekunge tazvitsaurira kalenda ratinoshandisa kuti tiwane mwedzi wambudzi. Ndatenda ndini sekuru wenyu, Sekuru Makonde.